Nofara hangu wakadiyo. Aiwa tinofara munotiwo nechitiko chanhasi. Chitiko chanhasi ndichandisimudzira ndanzwa mufaro mukuru kwazvo. Kuva nema offices sezvakuzva ZZAC Apostolic Church kwakatikosherei sekereke yedu. Kuva nema office kwakakosha, kunopa chimiro. Nyangwe vanenge vaine zvinenge zvavanetsa vanouya kuoffice vanodzidziswa chinangwa nechivavarirwa. Amen. Ko munotiwo kune vamwewo vasati vanyatsonzwisisa kune zvechirongwa ichi. Na vamwe vasati vanzwisisa vaziva nechirongwa ichi. Ndokutotaurira kusvikira vanzwawo kuti chirongwa chokuva neofisi chakanaka. Kuva neofisi yechechi yenyu kunosimudzira. Amen. So 5 years kubva pari nhasi. Munoona zvapupu inenge yapapi. Inenge yamberi kwemberi chaiko. Zvapupu iri kuenda. Tinongonyengetera kuna Mwari kuti vatungamirire kuti zvose zvive zvakanaka. Aiwa tinotenda kugumawa nenguva yakanaka. Tinotenda waita hako. Amen.